Iko zvitapedza titane semene ndoziva kuti chihundo paizvino zvanzi ndongawana kuti zvashota panyika pamwe tichaenda kuzvitsvaka mangwana depending nechange yedu kuti yakawanda sei yoperawo change zvoitika asi tichiri ipapo chitendai mashemariyens mochitendai ndakata usvunu taurai chinchi olait babai toda kutendai mashemariyens nezvamakaita kuti tipawo munhu mwoyo kuratidza kuti munhu wenyu muri kutuma uri kufamba zvakanaka. Toda kutenda nemunhu iyei musikana uyu kuti basa rake murambe makabata naye. Ini musaora moyo munozoita zviri kusvika pamune makataurirwa naye musikana uyu zviri kusvika zvakangokwana. Saka izvi tatomirira kungoti zvitovakisa zvinhu zvachona. Saka tinokutendai murambe makadaro shuwa. Hatina dakawanda. Chitsotsi chavanoita vari kutoita chitsotsi chokutibatsira kwete zvokuti vari kuita chitsotsi chokurasa kana chokuba kana kuti chokupa umwe munhu vari kutoya nazvo achitibatsira. Saka ndinotenda kuti murambe makadaro nemwoyo wavo ngaurambe wakadaro. Tinotenda handende pane mkujayo sesekutisatapata kamboenda apo ari kutambisa ndamunzwa kubva kare ari kunakirwa nesaundi nazvaizvi ndikumunzwa ari kungobaya muregei yake motovuresva tigara makakuuya pano pakichii icho kutotambiswa zvakunaidza orit ikicheni handiti pakuti tiplaste nekuti zvinhu zvida kuitwa zviya zvida vadi ndava sekuti nyange nemiwo hamuna kutaura nezvayo chikotiudzai kuti kicheni iyi zviri kufamba sei. Kicheni ndeyambuya iyi vakashayika mbuya. Saka hatisati tanatso kupedza kuita chikaranga chinodikwana nanasekuru vachoni. Saka pachine nguva yokumboti tinofanira kuita kuvakira guva iro rave iro patinovakira guva ndo patichazoita kuti kicheni yedu tiipfurire. Saka ike zvinezvi chero ivo sisi vanga vauya vachiti ndoda kuti zvidi zvinake asi tatombovati mirai nokuda kwokuti nasekuru vachona pana hatina tikaonekwa tokwira pamusoro peimba isati yaonekwa nanasekuru vachona kana kuti tavaudza vari kure kumasvingo kukairi dhemu ndokwavari kutopora ndokumusha kwamai vangu inini ndokwavanobva. Saka taona kuti hazvigoni kuti titange kubata imba iyi vanga vatoti zese ngadziitwe basa zvishaine. Saka si tati aiwa izvi tombomira zvodawo dzimwe hama dzavo dziripo zvinova zvinonzwisisika chaizvo. Saka dzimba kana tozobudisa mavhidhiyo musaziva kuti tasharirei imba iyi. I think munhu wese anozviwisa pachikaranga pane zvinoitwa especially kwedu kuno kwagutu madoro kunyanya zvakawanda zvikaranga zvinoitika. Saka ndo mairi avo vaigara mukicheni. Saka iyi kicheni yangu tikazobuda mumavhidhiyo zvimwe zvachinja mukaona yakadai musazotanga kuti maisirei zvashatisa pamba chikaranga chekuno kwagutu. Handizosivi kuda mumwe vatinhu vanozvitawo zitomboitwi kusvika taita izvozvo taita kuwana mbuya ivakirwe parinovakirwa ndo patetiita process yeimba dzekugarisai. Saka mukutoona dzimwe kana upo motoona saka izvozvizvi ngatichimbotiteerai maona mabheki aya kando ari kubhiutifaya kutangira apo taridza tangira apo handiti topinda mukati macho touya kuno kuti ngoya kuno touya kuno. Unfortunately I don't know kuti tinokwanisa kupa ihwindo yekatoti ndingakunyepera tombotenda nezviri ndisikazi kuti ava vazharai vachapana semende imwe kwasara kuda vachabuitira chibhenji amunososhua anongoona zvavanoita. touya uyai munditungamire chamanditekuza zvikwai orit touya kuno handi munoona paya kuti last time makazarana nezvo zvazviri saka takatovati isusu bisai zvose hamika tichiri kuonekwa but tikati bisai zvose
kuti vazvarehwa vagadzirire zvakanaka. So ndofunga ndosaka tine 35 mabhegi. Ndofunga ichi chabviswa ichi. Ndakutungamira mba menyu. Ngogoi. Wauya apa. Asira yavadura kale. Kana yanga isina kudai. Tisakatozi mendivate. Kutenga mchina ichi. Yaiva yedenga. Ye kitchen. Yedenga asiri bedroom. Uswa. Saka kudai chafanira kuita hombere kubva kuda kuno zvinokuda kokoko ngakuda ichimire kusino. Ipira yamasiyaka. Modadash. Papa ne masaga imabasa. Woma ozvitina. Wona pati ichi mattress. Saka apa maidiko apa. Apa pakanga pango plastic pakaiswa ningini atini kuona panga nchitaura. Unaona apa kapa. Takazotangira kuti but apa maivesei. Kare dora ito apa. Apa makaisa window. Tapata chinja. Tikati toda kuti idi imene zvakango itawo zvirinani. Saka tikati ano isusu ngashidi achika seizvo. Asi upane basi. Asi iri furedo arinenzi zvaro. Pakubiza kupatanura. Munotoona ukande kungo zvinobva zvisesi wototanga kutoplastic. Right. Saka ndozvipo but mukaswa semende wati plastic. Ndonase kuzviitana nekwese kudai kwese kwatiri kuno. Saka inini prayer yangu ndeyekuti mozoti achokwadika handizivi kana pane mumwe achakufarirai kuza ndambotaura chanyanya kufokasa ndofunga nevana imi tikakanga mwayo. Mwari vangokomborera pakawana pamwe munhu anokubhirisawo nyangwe mattress. Aiwa isi problem. Hatizoziviwo vanhu imbudu dzavo. Asi hakuna Kenya takamira. Muri kuhwasei? Kutofara. Kana ini wacho ndikutozwa kufara pakuti handichabati madhoti. Taura pachokwadi. Sina ichabati. Sina handichatongobati zvachose. Ene ndiri kutonzwa kufara zvokuti nyangwe dei zvikaita sei kana kuti nyangwe dei ndashaiwa zvimwe zvese. Ipapo patondinakira zvisingambobviri. Haizvose masaka mamazombomuexamine yakamazongotanga kufunga zvese. Aiwa zvose tatozviona. Kana kusvika gore novamuseri mune mafuta. Hatoziviwo nyasa ndokwakukukingoiri vanhu vakambomira-mira. Tinotenda raisi. Zvose zvine zvatisingazivi. Tatobvunzana pane zvima zvataziva. Masabika. Mabika. Atemba. Matemba masamamba babika nini? Zvisupu zviya. Tikati zvinoitizve. Ndofana kutipirai vanhu. Iya manje mire ndikudze ndakaitengera izvozvo ndikati ispecial kumba kwedu iya. Ndakaidiscover. Ndobva ndaitestisa kumba. Vanaitesta mama. Izvozvo havadi kuishaiwa. Mubhinzi kana kuti chai kuti mubhinzi inoita sei munondiudzai. Uyavanariremozoti ndikatozokudzai kuti soya minzi yamotora haidhuri. Ndatoiona kuti manyika umu inoita 195 bonzi. naJesu Kristo kudai ndakatokututira ndaona kuti aiwa vanhu vari kutenga pepe vari kukamwanga usozvisi takutana tikati zvakanzi zvonakisa zvidhuri zviya ndikakwanisa kuona zvimwe zvichenji nokunoashuwa taatiparairirwa anotanga kubvunzana kuti todini notoziva roikuone zvimwe zvinhu soya minzi yakanzi beef zvakazohwina izvozvo less than $2 yatikuzanezvaakandoo chikuru chekupedzisira zvokwadi ichi achidhuri kukorakutokunero chonakisa zvimidzanowasa uchitengera munoita semune zvinyamanyama lasimatinakisa apa pasati kuseka kuti yakachipa asi haisi mhosva yenyumo ndakatobatsirawo vasingachizivi saka haiwa tinotende ndiwo ndafara zinamboaiwa hande munotiradza soya mizi iyoyo zvokwadi
hayi ukubhedroom kwedu nekitchen amanyamwito saka izvozvi zvikuita kwatiri kuita zvinhu vakambopembesa kwambira handifungi kuti ingaita issue tisingatendegwi kuti ndokunga inge ichibatwa ichivhirevetwa ichidii saka ndozvipo saka mbotiradza mastondido avo wati izvozvizvi tikati hatina kumbozviona izvi wazvalewa mozviwaka kama mozodadahara kuti handi kupedza nyama mozviwa this thing guys ndakakuudzaika ndakatarisa handidi kureva nhema ndaiti ndikatarisa like list neiripo renga like mumwe anenge atenga anenge aita sei kati gai ndidii nditotwa tikati vana gaimboarisaka ndo zvainenge yakaita this one yes hai top yakanyanya saka ichochi ndochadashivaseka kuti mungangodero zvenyu hachisviki kana $2 195 bonds saka kuva tinoita $1 20 something kana 40 something tichiita nebhondi saka ichochi munotozviuma chonakisa mani ini ndatoshaya kuti plus icho vandinakidza nhasi tiichikaizve ndikachiwana chimwe manyika ndokuzva mwana mwake ndikange tine chenji pamusikangwa hwangu handoita uyawo wokusungirawo zvanee ndisunga ndikakureka patashota handokuvigirai even my teachers ndokunga pamwe zvitokona kutowana zvakatovaraidza kuti ute chero vhejida unoona kuti zvinopika achati zvevheji rakadero asi musasa mbora toda uri nacho ndichiri papo toda kuti munhu asi ndoda mbora negusha kuinda nawo hangu ndinobikira mberi hazvina mhosva toinda tose kugadhi saka ari pari kushandwa saka ichita kubokurilisa imbichana